ngautaure mudare kuti munda wauri kurima wakapiwa nani, wakapetera kunani. Ndomhosva yako kwamhanga yakasabhuku ikuteni mhosva yako kwamhanga riwaiti mvuma yakanakuira ndati kuri kuibvuma here kana kuiramba ndiri kuibvuma kuiramba honguka abvuma akapiwa nani babasho pamusoro changa uyu mukomana kumunda kwawo panoperera huko dzavo panoota we inoganura munda wavo mhiri kunoku tichienda kwakadziva kudhemu kune chindima chiri kwekoko kwavakatema vatanga kurimapo. Pandatumira mupurisa wangu ndakati enda unomisa vanhu ivavo havana kumira. Ndakazoenda inini ndakasvikako ndakaona pavairima pamvura yekutanga iye vachangotanga kurima. Ndakataura nababa wake ndakati kana ari mwana wenyu ari kurimapo ngaite asi havana kumira vatotanga kutopindura. Vatanga kupindura ndakazoonana naye uyu ndakamushedza ndakati iwe baba wako ndakaudza kuti musiye zvamuri kuita zvamuri kuita kumaminda uko pano pamurima pastate pamusoro pezvo kumusoro kwedhemu hapana madhunduru. Mvura yakanaya iri kutakura dhaga rese ichiendesa pai dhemu. Siyanai nazvo zvamuri kuita. Ava havana kumira. Baba vake tazofonera mupurisa. Mupurisa takatenderana naye nzvimbo dzese achiona mese muri kurima imomo right. Baba wake ndipo wakazobata foni vakafungidzira kuti vari kufona kwamambo apo vaifonera inini vachiti changamire sabhuku ari kuita uori ari kurambidza vana vedu kurima. Vanhu vese vari kunoku vari kurima chi mapani. Saka sabhuku anyangarirwa nochi novana vari kunoku havana pokurima ari kufonera inini. Ndakati tipe mazita evanhu vari kuita sei vavo vari kurima vacho. Akatanga kutaura mazita. Gore rakapera takatora land audit vekubhindura takauya navo vakatenderera muminda yese. Hapana akapa chichemo chokuti inini munda wangu mudiki kana kuti munda wangu ndoda kuwedzera naapa. Hapana, vakatenderera minda yese. Nditika tichidakedza kuti tigadzirise nzvimbo yataibvutidzana nokurivheira rumhiri kunomwe sabhuku mberenga. Sure, nzvimbo iyo izvo zviri pending. Ndokwataitotiwe isusu sezvo kumhiri kumugano takagadzirisa tonyura vana toisa uko zviri pamutemo. Handitika asi vanava vakangotanga kutokoita dinhire vachitema miti vachitorima kuvatsiura hapana kunzwa kusvika ndazongoti ini handidi yandikurira. Uyo sabhuku anomirira sabhuku wokumhiriwo ndakamutsanangurira hapana chaasingazive. Akauya akachiona zviitiko zvese zvichidini zvichiitika. Izvozvi nhasi vana ivavava vanuka chikwata kavo kari kutotiwo chingano utsinye zvirirana iri sei abve. Ininiwo muvhireji imomo ndakadarika. Handigari muvhireji imomo, ndogara kumusoro kumunda kwangu. Ndakadarika nemo rimwe uviri rinenge chitotaura kuti sabhuku toda kushingisa. Ndiye ari kuregerera vanhu ava vari kuita sei vari kurima mumafuro. Izvozvi vanhu vakajisirana vari kuramba kubhadharana. Kuna Kaguna nokwa Sineji vakajisirana mumunda vakandifonera sabhuku tajisirana. Ndakati tangai mataurirana musati mauya kudare rangu. Handiti vakaenda vakataurirana. Kaguna akaburitsa muromo kuti ndinobhadhara sei indisina kukufudzira mombe muchiregerera vana ava vachirima mafuro. Nyaya yakaitika ndeyekudai so panapa pairimwa nababa vachiri vapenyu. Saka baba wakafa pakabva pasarawo pasina aiparima. Saka wapo nokukuro wandakaitawo ndipandakazoti zvishuwa pane pairimwa nababa rega ndichiita parime ndipaite garden sezvo vanga vagara vachipaita garden hazina garden changamiro wangu. Iwe warambidzwa nasabhuku kunzi parimwe panoita erosion ichienda kudavhara dhemu. Iwe wakamira here zvawakauzwa nasabhuku? Ndina kuramba ndichienderera mberi changamiro wangu ndakabva ndamira. Asi nhasi wazviona kuti zvawakaita izvozvo imhosva pamberi pako?
chikwadi changa Vakakura zvakadii? panoda kuvavarira tikangoti half hectare. Half hectare. Garden unoriziva here kuti uchiwapuraya kana taamumadhemu? Ndati garden unoriziva here kuti rinototsvagirwa magwaro kulenzi kana taamumadhemu? Taura zvegarden project yegarden. Iwo taura zvegarden unotaura zvemunda saka tapinda kugarden. Kana taura zvegarden unoziva here kuti rinoitwa matsamba kulenzi kuti village riri kunyorera tsamba waribvunza naye ndaida kuita garden apa project yangu yegarden. Then village iri kunyorera tsamba. Tsamba iyoyo inotaura kuti atatendera mwana wekuti aite garden rake panzvimbo iyi. Handitika inobva padhemu kusvika pakati 100 meters ndizvoka. Then lenzi yokupa tsamba yokuti takupa inenge yakutonzi kufanira iri official kwete ichitsotsi yokutoti munhu iyenda mutendera kuti aite garden ipapo unayo here? Hauna kana. Saka uchiri mumhosva handiti. Saka iwe kana uchida muda kuda pakulima tamba na sabu. Handitika sabu kana kukumbira sababa kuti ndo pokulima kusvika. Ndosaka vanhu kuti vane kukumbira kuna changamira hana kumbooma. Vanoita kuti mimi muone pokulima. Pati makaita zvomusoro yenyu kuti mimi munongonzi mimi mirai imi mota aiwaira ndinzaro ndinongorima. Munosumbana mhosva. Iwe wachibva panapa ukapiwa judgment enda kuna wateta kuna sabhuku. Wateta kuna sabhuku. So nzvimbo yaakutaura iyoyo anogona kuti amirire vana ivavo kuti vape nzvimbo iyi mupiwewo pokulima munozvakanaka. Handitika. Saka iwe ubatwa nemhosva yekuti iwe ukarima pasingatendeki. Changamira. Hoje plus sabe pode garibozana vamwe vakuru varimo vatowirirana kuti nzvimbo iyi vana vari kuchema inhamba yakati todini nzvimbo igare zikudawo vana toita sesi totipawo matsamba waapurari toaendesera kumberi mukwewa zvizvarutemo andopanzi saka iwe nokuzosvika kuti unzwe kudare unofana kubhadhara mbudzi sabuka no 50 kg notuita zinokuda inini mambo nondipa mbudzi kungoinzwa kwandaita kuti wakapikisana nasabuku wangu anotarisa nipa mbudzi. Changamira kudzikisa mutombo anobhadhara mbudzi kuna sabhuku ne50 kg yeupfu nomafuta kwamambo obhadhara mbudzi. Alita kuda kuti unogona kurerutsiwa kandi kuno vamwe vasika Good, you are going to